atibatike zvechopu chopu uyaone ugodzokera dzimwe dzacho dzenyaya dzinenge dzakuitika dzinonakidzira kuti tine nguva yekuti tinenge takambozvitaura akatomboti guys munoziva here kuti pamberi apa panongoitika zvakadai but zvonetsa nyaya idzi dziri complicated. In a stunning real reversal, the High Court has stepped in to block a Harare magistrate from continuing with the rape trial of Prophetic Healing and Deliverance PhD Ministries leader Walter Magaya just days after his bid to have the matter referred to the Constitutional Court was thrown out. The Court Judge Justice Tawanda Chitapi on March 12, 2026 granted a temporary stay of proceedings, effectively freezing the case that was scheduled to continue before Magistrate Esther Chivasa. Nyaya ya Prophet Walter Magaya yambosende kwa pasaidi kanzi ngaimbomira yakadaro ngimbomira ikumbokontinya muramba mchingotanda nyaya dze rep I don't know kuti ndingati this is good news here kana kuti bad news, but I understand kuti kana uchinge uri munhu wekuyadha ndozviziva ndinofila joy nehappiness yeunayo. I know kuti you are celebrating, but at the same time I know kuti kana uchinge uri complainant kana uriwo ukacomplaina uri kuchema kuti wakajigirwa bota kana kuti une hama yako yakajigirwa bota kana zviri zvemashuwa kana zvekunyeba ndizive, I understand pain yamuinayo mese kuti muri kurwadziwa, saka ndinokwanisa kukuaccommodate mese tinge tichifambirana pamwe chete. But inini purpose iri pano yandauya kuti nditaure kungozivisa vana veZimbabwe kuti ndo zvaitika ndo zvazviri, ina handisiri ndadaroka ndo zvaitika naye, asi ndinokwanisa zvekare kunzwira tsitsi nekusympathiza kune vanhu vandataura ivava vekuti zvinogona kunge zvakatoitika zvechokwadi, but iwo uripo uchiti saka varombo tichazoita sei, tichazobatsirwana. Ndozviziva these guys they have got money and ukatarisa legal team yavo iri kuva representa I see that cheap, and iwewe maybe you might not have money yekuti ukwanise kunge uchimira uchikwanisa kurwisana nevarume ivava, because hey panenge pakaipa. Kune imwe type kana kuti mhando yemaloya emhando yepamusoro yekuti kana newe ukada kumira naro iwe uchitaura kuti ndiwe uri kukomplaina, ukada kuzonobhuka rako uchaneta, nditi ndo zvinowanzoitika izvozvo. Saka panyaya iyoyi mhuri yeZimbabwe inini zvangu ndakatarisa apa handisi kuti Prophet Magaya havana kana mhosva kana kuti chii, and handisi kuti futi Prophet Magaya vane mhosva. Ndati kune vanhu vekuyadha I understand kuti nhasi happiness yenyu ma1 muri kuita kunakidzwa, but at the same time kune vari kuchema. Saka toti chi hanzi chema ine vanochema, fara ine vanofara, seka ine vanoseka, zvese tinenge takungoda kungoti tichingodzitaura nyaya dzacho hapana tikasatodzitaura hapana kwadzinonhingirikina kwadzinozombosvika, handiti kana kuti kwadzinozomboperera, dzinoda kuti dzinge dzichipedzwa panapa. Ndozviziva kuti mune zvakawandisa zvekuti tikwanise kunge tichiita tichionesana, but iyi kai yati katyamadza zvishoma. Nyaya yenyatsobuda mune zvakawanda, because it's more like inini ndikutadza nyatso maybe ndatry kuningina mira nditry kuitaura in a different version. The High Court has temporarily halted the rape trial of Prophet Walter Magaya, founder of Prophetic Healing and Deliverance Ministries, which was set to continue at the Magistrate Court. This decision was made by Justice Tawanda Chitapi after Magaya filed an application to stop the trial, citing concern about the judicial process. Magaya is facing accusations from 4 complaints and he is contesting Magistrate Esther Chivasa's ruling to conduct the trial in a victim-friendly court, arguing for an open court to ensure a fair trial. In his application, Magaya claimed that Magistrate Chivasa dismissed his objections prematurely and relied solely on the status outline of the allegations without conducting independent verifications. He described the decision-making process as constitutionally reckless and a potential miscarriage of justice. The High Court has outlined a timeline for related documents which responses due from the involved parties. By March 13, 2026, Magaya's reply required by March 20, 2026. Magaya is also seeking the removal of Magistrate Chivasa from the case and aims for a fresh trial under a different
Major Street. Saka skillful dzapapa venyu madzinzo. Kana uchingori munhu wekuyadha, I think apa zvakuchinzwisisika manje kuti chi chakaitinyasotika zvakanyatsofamba sei. Right, apa zvichadi kutomboudzana kuti zvoni hanze wotanga kuti Mwari vanonamata muhombe kuti sei. Takungoti mari yevana ihombe ende malawyers vari kushanda nawo mahombe, because inyaya dzekuti dzinenge dzapedzwa nemalawyers. I know kuti vanhu mukuZimbabwe muri busy kutanga kuti munana waitwa ichakati chazodai so. Inangu andione munana kana one panyaya dzakaita seidzodzi, honestly speaking, because ndichandoziva nje kuti kune vamwe vaitofunga kuti vanotoita munana yacho yakatowanda, even kana pakutotanga kutoitwa kumaitikira zvakaita izvozvizvi, zvinhu zvekutoti imwe munana yaitoitika ipapapa yanga isiri kutombonyatsonzwisisika, nekuti iwo haunganzi uri munhu waMwari, uri kuzvita uri kuporesa nyika, uri kurapa nyika, uri kuita kuti zvinhu zvive nyika iva a better place to be. Wobva watanga kubatanidzira uchinzi uri kuwanika mune nyaya dzekumbunyikidza vanhu, nyaya dzebonde. To me it doesn't make any sense, honestly speaking. But tingaita sei? Tinongoramba takungotaura mataurire tiri kungoita iwaya tichiti aiwaka makorokoto kune vanhu vekuchechi kwa Prophet Magaya ndo maitikira zvangoitawo, asi ndichichemawo nevanhu vasiri kufila zvakanaka, vanenge vari pakuchema nyaya idzodzidzi, vari kufila kuti vanenge vakaita kakumbunyikidzwa nenyaya yekuti pamwe vanenge vashayawo mari kana kuti vashayawo nyaya dzacho ndo mamirira dzakangoita. Saka nyaya yaProphet Walter Magaya muri yeZimbabwe payave iko zvinezvi ndipo pandiri kutaura nemi izvezvi ndichitaura kudai so kuti zvoni aiwaka the High Court has stepped in to block a Harare Major Street from continuing with the rape trial of Prophet Walter Magaya. Ndo mamirira akaita nyaya dzacho. Kana pachinge pazobuda dzimwe pane nyaya dzapapapa, muchandoona ndakuuya ndichiti aiwa nyaya dzapapa idzi dzinoda vanhu vanenge vachipaparika vachikuzivisai zviripo. For now ngatigumire panapa. Bye bye.